Saka that was that ndo situation yanga iripo. Saka zvaityisa mune makomrades manje zvozvo kuti vakanzwa kuti wakudaro. Saka akabva aripoti kwaini ndisati nditisori kuuya inini handisati ndiri kungosvika nevakomana kumashure kwangu kuchibva kwakune matimu dzaingosiyana. Iyo timu yakauya ndeintelligence because vaingobva wakananga vachida kuti ndai munosunga munhu wakadai nemusunga munhu wakadai zvimwe zvazvo zvifirefight zviri kure kwavari. Saka takangozwa kuti takuchidzuka tatapiwa provincial security uyu ainditora tigura matunhu naye tafamba tese tasvika kudande. Saka kudande kuyaka mugame reserve memo zvanga zvichiitika mumakipi memo vana vaya vadikidiki vatudikidiki kuti twaichera fenzi tobuda nepasi tiza kuya kumakomrades anga asikachanetsi kuona kamakomrades anga maliberated. Saka takabva taita nonga obva kuma300 ituwana twatakanonovhurira mugame katikati bva tatovhura chikoro totsvaka maticha edu iyo chikoro chakunzi chindunduma ichi bhinduraka ndo chindunduma yakavhurwa netimu iyoyo yatakabva nayo vafana vatatinao musango vakakurira imomo hatati udiki takatagara pakati pegame totaurwa maticha mabhuku aibva pazambia apa ichoya etiwana chocho tichigara nato mugame. Saka chikafu ndo chaichengeterwa kwaya kubhesira tataurira kumusengezi vabereki vacho vari mumakipi vaingotaura kuti zvairima zvezvizvi pamwe pacho vaitadziswa kunozvitora asi vaizonzi ndai munotora tichishandisa zvikochikari zvavo nemombe dzavo dzataingobata imo. Kana chikafu aingotaura nemobata mombe yakati yakati tichiuraya tichiomesera zvana zvaizvozvo chikafu chaoko tochera makomba edu tichiisa mabhero zvaazvemakotoni zvezvo ndozvataizaza toisa marata tovhara musoro tichiita chikafu chevana vaya chaigayiswa ira kwakurungu kungodai nematombo. Saka ndiko kwatakapfuura nako chiti ndikuratidza waka provincial commander wangu wasvikawo muzoni ndikati ndotiwana tiri munomu twakawanda tiri mukati pakati pegame. Tasvika ipapo iye ane mission yekuda kunosunga takunda dai chatitudera. Saka chef ngatikwirei kagomo. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo avaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo avaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magorira mumakomo avaka imanya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Kune nyaka yati aiwa anenge angaine mushushu yaika too much. Saka ndida kufunga takunda avati no yo komanda gara panapa. Inchef kuno kukabheske vana kanaka akati hatifaniri kupagara vana zvingatende kuseri kwakasununguka kwese hakuna kana kuri kumbochisa kuri kugarika zvakadaro. Komanda wangu anenge challenge mukuru kwaurika saka vadaidza Bruce nemumwe ainzi Bruce Chagarika ndiye munhu akadaidzwa vafoma kakutimu kake keintelligence kuti grants wangu ndeiprotector andaifamba naye mutimu yangu neprotection team ndiye akatorwa netimu imwe avatowataska kuti madhipatimenti aisiyana vaimboya madhipatimenti ecommissariat anenge angori vari vecommissariat chete kuita uyo vanongoenderendere vanongoitawo zvingo vachivhundudzira vangosunga vamwe so saka ndokubva ngotumba ndikati komanda zvamaita izvi inini munhu wandinoziva inini anonzi Takunda kumukatuma vajuniors habvumi ende auyi
hayo anouya ndokutuma vafana vana Bruce vaya kukanyaka pupu zvisho akasvika akabva kuti komanda ari papo asangana naye uku zvinhu zvatodhakwa manje kuhari kuku wakutorerana chikafu manje kumuzasi kwese kuloku zvinhu zvezi kufamba noma kumberi ikoko kumai kune timu imwe iya inini kuti aino kuti mukati memapolitician munogona kutasikwa zvinhu zvakangosiyana siyana saka taiti muzvipira umu taitofunga kuti one team but yeti watazogara manje taisona kuti kune imwe timu yanga ichisapota anzeni ukuzotika chimbambaira imwe timu iri pro kokomo imwe yanga iri yanomwe vakata 3 asi vari timu one kakurerekera kunyanyanya iyo timu yanga yakaenda kumberi kwavashinji vacho zvangofanana nezviya zvekuti munenge mune imba yeumambo zvichidzikawo zvakadaro ndofunga ndoko marongero anengatozviita angu kuti kune wekwajei wekwazimwa masuku wekwajei chakutikoko depending nekuti ushona wati something like that saka kuitawo mahouses of common pasapa the airlight yacho inenge yanga yakarerekera kuna ngomo yes saka ndofunga timu yana dheni wanandaita integration nayo ndio imweyo yanga iri kwana masuku ikoko zvichivodaro iyi timu yaita mahybrid ndio kwangomo iyo ndio yatisina kumboadresa iyo ndio kupedzisira kwamwe wacho vakati vanojoinera kumberi saka pavakangotaurirwa neuyu paakasvikira ana Bruce vachinosvika kuda kunomuti tatumwa rudiwa kuriye kuriye kwauya komanda avaziva mhosva dzake saka imimi vafana imimi ndimatumwa kuti memunditorere hazviiti orit ndichauya ndaiva tatonzitorera kakautondimanikidza namwe komanda ndiri sekutorera pc unganditaurira zvaunotara zvebhurisi apa kutokuta kuti munhu atodiwe atochina saka muprocess iyoyo vanga kuita zvinhu zvake zvaanzwawo futi information kuti muri kutsvagwa anga akuchitaurirawo timu yaiya yemandivere imwe yaiya yekutimu yekuti mamedzwa ndiwe vakomana vainezana nayo iye ari kuzana ndipo pakafira nyaya yesetsoro dzese kumberi ikoko saka yakatanga yakungohwandirana kwete kurovana nenyeri ini ndiri muprocess ndakuzvidzwa ndiguriye kwakandatobva uyu adzokera kawa uyo takunda adini ati ndonguva yamuzoriwa manje abva atorinda kuzoina kwamuzoriwa apanduka atoenda first assignment yake ndekunosunga akanda kunosunga wanga uri kupi urungwe kwakwa vangatakata judgment yakaenda kuadvance kuurungweko because vanga havana kuzivawo kuti sekiterero pc vapanduka ndokunojurija vakomana ana Bruce vaya vabatwa funga vanotere vasheka vakaridzirana ipapo avato vakepicha vakakepiswa naita kunda uku atosiya abvundura futi kupi kuzipura uko kuti mamedzwa saka vakomana vari kumberi vana Bheri ariko kuti vana Bheri zawaire ndianga ari komanda ikoko netimu yake iyoyo but pakatanga kungoita kakubreka kuti vakuti bovhushiwa nesadza vamwe woita ambushi ubvutira sadza uko yakuti takamatenjenzi saka ini ndiri kusvika kuriye uye adzokerera kauya atoona kuti uye atiza atopandika sefu mazona zvandaitaura zvizvi ndo patakabva ndabva kuseri ndobva ndanounganidza vakomana wangu ayo kubva kupi kutanzania mukagawa torana timu yangu yaya nditiri koko kuseri ikoko pataiisira mabhesi ipapo pataiisira chikafu ipapo muna Musengeso tichichikona techiti mukumbura inenge iri kumberi tinatira apa pane itinodzi chikwe chiki centenary apa kuno kwacho chachitaura zvacho ipapapa ndochikembi chachiri padhuze unongoita bhodha ngoti ivo angati kusaidi rekunana yataiti mudande iri under
chaminuka isusu tiri kunoku kuPesindini. Saka paya tasvika taita plani yedu, ndinati APC wangu ndi security officer wangu uya pandukaka tabva taronga honderi kati right panapa kaparowe vanhu. Saka takaita 3 groups tichida kuchandisa pfuti dzedzo mahombe auya iwaya. Saka mumwe wakaenda kukarudzi uko ndowakaenda nasiguranza. Ini ndabva ndaenda paindi pauro yainzi chibhesi chacho chikipi chacho mandarini patango kunoku kutanga mugame reserve kunonzi kuchiko mani kangana chidza chakatana chikotaura mamanja but ingori rodhi yekuenda kumukumbura kwacho iri kumberi kumukumbura sendinari nopasendinari abdondowata chanyatsoziva so ipapo taita one phase operation takaita 3 groups. One yakachirwa bridge raikurosa kuenda ipapo ni one yakaenda uko negroup randakajoina rakaenda mukepi mukaruviri tabva takanda mahombe. Ini kwangu uku vakomana vanenge vakazotya kuridza rekwelesiya takangozoshandisa ma82 uko kwayakanorira kurodhi yekuenda kumushumbi mukukaruroko vakanoataka mukipi iyoyo bridge richibva radhurwa izvi. Saka ini instruction rakawapa ndakangoti imi vakomana kana mapedza munowiga futi dzehombe idzi mosplita makomanda zouya kupi kunoku tosangana panapa pabase remuna remukariva muna musengezi pataichengetera chikafu ichi. Saka ndo zvakaitika varungu isusu manje pataita process yekugadzira zvimachikafu zvekuchera makomba tichidai pane timu yakauya nevakomana kuti hatikachauziva vanhu wakawanda kuti tanga takutotrainera takavhura imwe nzvimbo yainzi Magobo training center yatatrainera vanhu mukati imomo pane kuti vaende uko kuriye kwakwa 20 flags apo kuri kupusha vanhu vaende kufrance. Saka tatisikachauriki kunyangweyo vataitora kwamuzoriwa kuti mwanga yanguva yaZimbabwe Rhodesia something like that. Zvavafana zvaingosarira zvega zvekupuwa majiitiri tongozvipindura imomo. Zvimwe zvacho taitoona kuti mahardcore ndozvataingazvipfurire zvichienda kufederal orientation twataingoona kuti aka kanokazvaongozvisa saka taingokatena imomo. Saka among the other two vakamboiwa navo asi akasiri masoja zvapana tu zvakatenga zvarekrutwa zvatongoyawo zvibva vakomana kwabva tabva tambomira nazvo pabhesi vakusingari kuchadiendesa vanhu vakaenda kutireka ndo takashanda nevafana vaya tichichera tichiuya nengoro dzemombe tichitakura chibaga mumaminda umwe tichicherera pasi. Vafana iva vakangodisapia dzimwe chaizvozvo fanya ngobva toenda pabhesi palipo nziko mabhesi randiri kukanga papo nziko manje yairodi kuenda kusendinari ndipo wakamhanya pamakembe emasoja kanzi panotori nani ende vakatiza ipapo pakatavhaka previous aitozvidza kuti panapo pana security commander nasecurity logistic yanga asati asiguranza angati logistic ndo aripo zvese zvotatoronga izvo wakationa kuti pana pakaungana vanhu ndipfuti zihombe. Saka izvi zvataita manje zvimukochikari zvezvi zvataita kurisa zvezvi taigara nazvo kako boti mamamugemu kamusina chenomboyeko handi mure makadai matazibhomu makangodai. Saka kandenge kaingopfuura tikamboti patakapedza takumirira timu yakaenda kufedest kuti vauye vatipe briefing yekuti zvafamba sei kwasi kwaindwa kwese. Kandenge kaingona takaitaindikapungoti pakona kandenge kaingodaro katati ndike matamba kanyienda kunana mukumbura uko tichingoti ndike matamba ndike matamba nyamutirwa ndiko kandegeko kakapakatizwa kumana ndiko kakangoti tanga kakunyanya kumhanya kutumati mudenga. Saka musi iyoyo vese vauya timu yese yauya tabrifana vanhiri vaya tapedza right kumana takuchidi
takuchienda kudhokera kumazoni kwenyu munenge short futi zvamaita zviri safe tochitanga tosplit tisaiti major group mabig groups akakura dai panga vaya makomanda city akomanda vasara kumadesment pakaenda ngomuka natrinity masikati unodzumbudzwa ri mugame reserve moya zvinoita zvimangiriri so kuti kana wakagara so mvuri yekunaka ati boys taiti kutenda mudhuze nemusengezi kwakuda kutsvaga munhu iti dzine cover mataiomesera nyama dzedu imomo yaenda kuvafana ada kuti ngiri kuzoti izvi zvazvo zvikudai ndakagara natisindisa panapa trend panapa totara dunya karedhiyo kangu kutozwa news pakaredhiyo kana ndina kwa kangozwa pane mwoyo wanga uri kwamira ivo kuti kwachi kuseri kwemwoyo ndiko nga kune kitchen kwayomeserwa nyama uko mukangoritika kudai kupinda muriva muna musengezi ini ndakangoti trinity iyi order ndei panapa apa remember tino masoja echikadzi futika vasikana trini order ndei panapa hapana kutora nguva ndofunga mahelicopter akanga asiri 10 but nemajeti ndofunga 2 iyo zvawakafungira manje wakaonzwa mwezi kwese wangarohwa nemaweapons mavombai saka pawakasoreka ini ndakangombwa makuseni hamene kunge ndangandanyumwa nei ndakangoti akomana timatrek twese panapa tidiwa kuona katrek panapa ndofunga ndizvo zvimwe zvakabatsira kutora skemeri dzavo kangomati vharavhara zvimwe panongogara vanhu vanokuzwa panoita timatrek tinokwanisa kuoneka visually zvakanaka uri mudiki vangombwa vharwa bye izvi nyambitirwa kwakutonyumwa kuti pane zvichaitika kumasikati uko ndakatofanga the last yekuti kadai kurutokuudzwa ndatorova pasi ndo kwakurutongoendawo nyika yakutodii yakutosununguka that was my last major battle pakatambwa toro dziri kungokanda pasi zvimwe zvifeki zvingodzika ufungoti kwatovharwa takangobuda neriva tingota zigzag oti riva inenge chikudai kwati mvura imopata saka kwadzaigumira kwacho padzaigumira kwacho kwakakunda rimwe bhesi redu manje raichengetedzwa zvamateriari dzedu dzenyere ndiko katakakwanisa kubuda ndakangobuda tiri 8 netimhana ndinayo uyu Sigranza logistic wangu na Howeda timu yanga yabva kumushimbuko yanga yano ataka kumushimbi yanga uri wakangobudawo kadaris pamugame reserve matuta igemuka asitiri along the river wabuda makaitwa chapata vanhu 2 ndo vakasheka ipapo wanga uri wekutanga kubest post yekutanga wakaita munyama wekuti kwanga kokutizira kwacho manje wakatanga kuvharwa saka zvikotya zviya zvaionekwa zvakadai izvozvi zvaitofungirwa kuti chii atirari yakabondo zvakarohwa zvakabhindo lazi apa ndo zvakazoita kuti majeti adini asakande because hapana futi yakambonzwa yakarira hombe saka mahelicopter ndo akanga akuti vekisa kuzvikuita izvi zvakarwa nekarumanya kachimoti kandege kakaka ndo zvairova zvimabonanizva zvona hapana respond tabuda vanhu vaitoridza futi wakatiita zvino zvekuramba wachidzorera futi mandana nomeni woodza ava natrinity chizvo hapana chitakambokwanisa kuridza ipapo tita 3% takangokwanisa kungopinda muriva tasangobudawo takadaro takangobuda tingori 8 kwakunoita manje ipapo ndabuda kudaro hanambozwa kuti zvakambozvafamba sei paipai pachandakangokwanisa kurealiza nechekuti tagara kuchibhesi kakako makumbo angu achadini achakwanisa kusimuka kuti ndidasi ndofunga ndakaoverstraina kwakudambuka matishu aya saka chakategedzera zvingori dzichitenderana dzichikata ndipapapa tichitotori kunoko wanga usikatopindi kubhesi rakatori kunoko kusvika kwaita manheru
Vakomana yavo kuti ngati pane hufu here uye mukomana logistics wacho anga aripo hamene confusion hamene kuti DT racho changa chachimbotorerwa chizi maDT izvozvo aitira kuisa muchikafu muyama munenge masiwa kuti zvisadyiwe nezvipukanana something and amana kuti pano tushoma pana tikatobika sadza rashefu chef wakutaura ndini ndiri baba kana kuti anga asingadzismeri here wasikana watatinda wacho ndakutoti kamira tibvonge kasa dzakatongobvonga kasetwa motodya chii andi munga inokwatiswa yakadaro kuita manjoko kudai ndikazwa kuvuka kabikirwe chef saka magunpowder ayo anongovhara mina saka pakazindira ini manje ameno kuti akakasika hakuna chinhu chakadai what is this kudai kumana nzwaiwo zviripo imi kana pabvonga kudai sauna chawanzwa ireyo kanzi mayazi atitubvu DDT rataisira chi mai ndazvinzodhara ongoro kachimukuru kacho kamuriwo kadaifana kuti ava vakangodyawo kamina vanonga iripo kamatatine ane mutaku tinokuti munga nongokwatiswa kakadaro ndo yanga kungodyiwa nevanhu ipapo timu yandakanda buda nayo plus 2 pabese tati 10 kwati tsva mandingi dziya dzaenda tikati kichirwa chibva panapa kwakutotitora tsvimbo manje kutogadzirwa tsvimbo yekuti famba ndichitodai kuti kuti kubuda area yatingati radius yacho yaigumira ndege iyo takaita about 2-3 days takangopaka bhazi imo mvuri yacho ndiyo iyo ndege dzasingatosviki asi vakomana manje manheriwa yacho iwayo vakadzoka futi vana hodha kupinda mubhesi vakarungu vanga vaisa manani awa maopi awo mumiti vari mumamiti mipani kai makaiswa maopi evarungu imo saka paingosvika pungwe vachidaro kusvika varungu watiza varungu ndovakamhanya avakomana vachipinda mubhesi chete vachibva vabva ipapo nosvika kuyako wakatopinda kutopinda mubhesi makuru ndoti hapana makombidzi akuwara here kumadero usiku iyoyo paatacho wakaenda omboti zii wakambodi kudai ziwa wodzoka futi pungwe vachingodaro vachitukirira isi tirikozva tiri kupi outside tabuda kamuredha ini handichagoni kufamba manje tikati amanje pakaipa kusimudza gumbo kundidaisuwa hakana kudaichokupaka bhazi saka vachipedza kudaro mausiku pawakaramba achipinda wakapinda kunosvika pawaipa taiomesera nyama kudai comrade aiomesa nyama ngari panyama ipapo haana kubuda haana kumbomuvha vakangohwanda ikoko varungu vanzi vakapinda vachifamba hapana akasvika pai panyama havana kutomboona because vanga chitokwatawo zvikutokwata zvimwe zvazvo kasangobira vana vodza vasvika vapinda ipapo vatoona comrade yatoripo koinda hapana kusvika chinhu here vanzi hapana ambosvika panyama watotuta nyama iyaiya vachiisa mabhegi saka kuti ungatanga nekundodya panzi mapinda varungu vanogona kusirwa poison saka uyu akanga akangosara aripo kanzi hapana munhu ambopinda vanapa vangopfuura vakadaiswa vachibva kukwidza vakadai vakomana vachitiza iwo pawakambotiza pawakazodzoka ndo pakatobvuruvudza namai kusvikira varungu watiza ama 2-3 days hamuna kukwanisa kufamba manje right adei ava vatofunga kuti komanda afa atotorwa vachatoziva hatisuka pasina communication zvakavaneta 3 days vachingodzokera ipapo voda kudzama kuti vatsese mubhegi vatake kuti komanda enda kupi indatobva uko hada kutonanga kukwidza gomo takazosangana kumberi takazoti tatuma makomredi ati vana vamabona vatoti handipapane process yekungonyorerana zvitamba taenda kugurupu rakati ndopatakasangana natrinity ati ndakabuda zviri boyi hapana chakamondikwadza hapana ino vakomana ndandinavo vese takangokwana panapa good ndo mapiriro zvakaita ipapo paondeyo takurira kusiri kwegomo tiri kusiri kwegomo ikokoko tiri kutonzwa zvanzi ende akuda kutoveresa maripoti ka kumashure uku
uku manje process iyo yandanga ndiri kuseri kwegomo ndakatuma matimu nematamba kuna 10 awa komanda takatakaenda grade na kuno kwesa hapana kana akamboita mvukile nevamwe then avauya ndika then uko ndunza kuti kumberi uko hakuna kumira zvakanaka wakazoenda here kuZambia akati handina iye kuZambia uko manje akasvika kuchienda nokuti timu yanga yakutomutsvaga futi akutoziya adii atengesa futi zvangu zviya zvataenda kwangu zvakakasika kushaya pawa saka iwo unozoenda ari kutotsvagwawo futi netimu rake kuda kutomukiriya tikati aiwa iwe shamwari iyoyo pauchine pawa napo ipapo iwe enda unodiscourage nyaya yekuti vanhu vadi vasarowana inini ndiri kudarowo futi kuno ndiri kutumira vanhu kuti musavaridzire musati musaridzenyeri siyai kana vazotangawo of course muzongoona kunenge wakuzosisa saka aiwa imboya tomboridza futi kana ukanazanira iri kuti padresi yavo horidza nyere ngakurida ngotsvaga nyaya ngoti tiite kafriction kekuti tirowane zipra nechi but we tried to avoid that vakazvinhu zvakaavoidika vakazomboitawo zvimaskemishi zvavo but zvanga zvisina zvazvisiri exactly power yekudaro yekuti vamwe vese havana chavakamboita kunze kuti kakatimu ivako vakari kumberi ndo kakabva kasplita ikako vakaenda kurungwe kumberi ukwabva asi kuzasi kuno kuti takasara wese wangori indact hapana munhu akarowana neumwe tapedza paipa ndakatanda kuchimanya nemaripoti ndipo takasvika pabhodha pedu pabhodha ipo ndopatakangosvika ndichidangu ndingogumira ipapo pasangana naparents the right parents here yet uko manje vanga vatoplana kuti manje vachitofoma province kubva mune tete province akuda kuchiisa imwe province iyi yanga ichigumira vana musengezi papa kutora sporiro iyaya zvaenda kunoda urungwe zvakadai kunonosvika kukariboko yopuwa parents ini ndoita deputy wake waparents saka 79 ende chingosvika papa tangoti garei naparents kuti atikustrategize kuti right kuti mobilize vanhu vaende kuforward tivhure mabhesi mamwe ari kuenda kumberi ndo patiri kutaurwa kuti muri kudiwa kune tsamba yauya yabva kuna comrade ari ku mapisi UN angauya handiti vanga vakutuma macomrades edu mumazoni kutaurira vanhu kakuti kwaitwa ceasefire chichiwa asatodairwa vaya taenda inini peresiri nekasecurity party kedu tasvika kuvaona comrade wedu yava wezanira wacho zvakadai ndopakutanangurira makudai maremble point watowati ndaimunongadza masoja dai saka ndo mabviro akazongoitawo vezipura futi vakuchiendawo kupi kumassembly point vanga vanzi vezipura ngaingoendawo kwayo zvokudai pasina maybe izvozvo izvo kana kuti vakamboita kamfurakaza tingadai takangopinda musame assembly point but zvakazvikazoiti nekuti uko wanga wakawirirana kuti zani rachamira yegawo zapu ichamira yegawo zani ichamirawo iri yegawo ndio mabviro akaita waiswa tatanga kuenda nawo wachienda kuassembly point kwavo izvi chichizoenda kunotaura netimu akuunganidza vanhu vatakatanga kuendesa endo ana muchibva iwa wakawanda wakati watakatrena mukati ndewakadzi vasikana vese naiye parents tiendai mushefu tazoona mushefu makemba akaiswa apa emassembly point achoka akaiswa machena apa hembe dzacho dzikupiwa dzewaiti kuhamba ngakumbotanga kwaenda timu vafana majiba ndezvakanyanya kumhanya nevasikana hobho wese vanga vari mufront vasikana vese nehando ataka muassembly point takaenda paassembly point yainzi hoya pahoya assembly point ndokwakaenda naparents ivavo achibva ipapo parents achisvika achibva anzi ngaende kurushinga why zvadare zveparents vanga vakushure mumaka manje isusu manje matrend chacho hatina kubuda ndi vazhinji vacho hatina kuvhota 1980 asi dzokuti tabvumirwa kuti munongofamba
saka tanga kudeployana mumapurazi imomo mudzimbamo tingonzwa kunobvunza mwana wangu anga ari kuHarare isu taingofamba nenyere dzedu tikasvika towika apa toenda pamba totobatira mabasa acho tosakura saka time iyoyo ndo pakabva paita fracas manje inini manje uku ndapiwa task nandapiwa ndekuti tikabvondoka uku former president Mugabe ndoruti aifana kubuda nayo tsadhuku takananga kuenda kuZambia kudai saka ndakapiwa matende ndimboisa mumabhesi akangowaitika ndoruti aifana kufamba naye saka isu tatina kubuda magorera mazhinji takasara takangodeploya asi taikuti patinofamba tida kuenda apa totakura vhuziri usiku tosvika patinoda kuenda tosiya nyere topinda muvanhu tonosakura kana pakuvhota ndo zvakangoita vakawanda wakangofamba wachinopinda wachivhota ndongakuzondo vari kubva Harare wese vanonga kubvumira kakupinda ndo zvakaitika ava vakomuzoriwa manje ava vakomana ava uchima taiti madzakutsa yavavo vakutifumba manje vachitenderera muma vari kutopfura tirimo vachitaurira povha maona hataimba kutaurira ipaipa kuti chawaisa tichaunganidza umu chizarira handi maona kwavari tichasara manje boamiro kuti interdictation chawakangambozvita sei vachisiya ivo vana vakuti vavhariremo kuzodaro manje tabva tachisimudzira taparana kodhi tadzokerera pana mavhiradora akomanaka vanhu vaujairira ngatichivarovai apapapapapaya tadziburitsa pfuti manje da kutanga kurovana nemali kurova madzakutakuizvezvi zvibata uko tungamirai manje kuti atibate akututumira vanhu nematsamba mazvivhiri iwe ukapengasera nezvauri kuita hondo yakapera chienda kuAP indoiginwa aitumira nemabhazi yavo namatamba nacho because ndiri pagaraund ndiri kunyatsa kuona utopinda pagepo vanyakubvanya kuti akurowana navo akati akurowana rekati aitorova taitongovakwatira kwete zvekuuraya strike vaingovhunda vaitiza pakwakutotomanikidzwa zvazangozonzi maelections apera apa tiri kuzviita before maelection tatakubvumirwa kakungogara mumayo taachitobva taramba tatanga kumobilizana manje kutanga kuwakindisa manheru toiga pfuti manheru toburisa pfuti masikati todi toswera tiri manheru navo onarova swera azonzi maelections aitwa anaunzwa Bob awina 57% chakuti abo ndopatakazobudawo isusu manje kuchienda kupi kumaAP mabhazi akauyawo achitakura vekutanga neakazotera kutakurwa acho anga akawanda ndiye akazotakura magorira chaiwo ende vega vanga vachinatsa kuona kuti magandanga ivo vanga vatozoona kudzara kuti vanhu vaiswa mukipi umo kavazi magorira avavo panapo zvakatoshandawo futi because zvakawatipa intimidation kubvunduka futi vatakazomboitana navo papa vanhu vacho ndo zvakamhanya zvanga zvakumhanyisa shiri manje akuda kusungwa nevana lodisomza akasiya vanhu zvavo magorerana kure kusvikako kaunzi kune munhu anonzi Kapenga asati akusvika muAP ndiye ari kuridza tiarikuridza pfuti panapa kuramba chimatende zvangu zvese zvazvo zvandakaisa muzvaita kuzopinda nazvo nashefu avo zvese zvakabhombwa zvese nemundege dzakanyorwa kunzi UN meta mhene mutu zvanga vanga vachizoona vakatengesa ndiani vese mabhesi apo tatakaisa matende murodhi aifanira kuzofamba nashefu avo sikrosa tichivaisikuta kuenda kupi kuzumbuku zvangopiri wara ndopatakazoti gentleman tawina hatichiendai kupi kumaAP because isusu roti yedu tatina mabhoti kacho tatinekanevi kedu tata mabhoti nanamucomrade makamemba yacommand ndovaigara pana Zambezi kuchinyeredza iti kuti unotirwa pana Zumbo tokrosa Zambezi saka nechimwadini nechibhoti chaicho maigonota 24 hours pane zvimabhoti izvo zvafasta kubva pakabhesi kedu kari musaidi Mozambique side asi tatingori Mozambique but takaganirwa nemuna
na Zambezi. Na Zambezi. Panokosanga na Zambezi akafuwa river chakuti ipapo tikakrosa kuchenda uko. Hauna tawana au tu tikrosa kutende ku mainland astiri Mozambique side. Tatina maka hivyo. Ndio akawa zima dinji. Ni zima ni chechi zima speed. Na speedboat. Ndio yangati plan kubuda naye. Okay. Saka ratopira udaro kacha ngwatenda ku ipiwa kumana. Tichisvika mu-AP ma British ngari tate ma British vanchiti vanguetsa ngari ma Rhodesia futhi. Sika ndiye kapinga. Vaifunga kuti mududo lakaita sei kudai kuvatoshamitwa kutosvika kugara padhuze nini. Uri kamuri kacho ini apa tinamutira mudhara makati ati ndiye angari aikomanda ngaripo ndauya chef tateita. Kapenga ucho ndiye ati ukapenga the what? Ndini. Saka ini zvaitondinetsa pakuzhava. Kati zvada zvaibuluto zvodesakane varungu imama. Saka ndingoti chikafu chikabikwa sindoti ndotanga ndambo akauya muya uya ari kuita uya. Ari kuuya achitisira chikafu uya. Ndotanga wapo. Kamurungu manje. Ndipo iwo rungu wakanaka direct kwandiri. Izvo chokabata ipa. Itamira futa pano kwaitoti ipo tototoita pangu ndaitiri kuti akaasa umwanga watozijera ngogari atapedza kanga anoza tato adreswa paya kachinzi raiti kwakudiwa kuti tinoita maamsketi kunotora pfuti munyere dzatakasiya musango ndopa waida kundiuraya ipapa papapa ndopa ndaka muzarabani ipo ndaida kutaura papa bhesi yaya muzarabani. Taenda pese mwana muzarabani mwana kamujoni kangu nekamurungu kangu. Inini nekamurungu. Ne-escort inini handina escort manje. Iye ane mubhema wake. Kamurungu kaidriver chipota ichocho. Nemusoja wake wekubhema. Nenini. Mukarindiro vakasina madhoika. Tenderera ati unosvika chiunganidza vanhu. Tabatana tazodai chibvapo toendapo tingodarisa. Tikataura onai tiri tingori tese takabatana so. Saka one day ndonga ngada kutofunga kadidi takubva ikoko nevarungu aya tatenderera kakuti akuda kuchipinda po taituka bva ndopa ndati pachibamo pamuzarabani ndokupa kuri hoya kungobva pamuzarabani ukudzika nebhinya rodi unda kuhoya Simba Point takutoda ngosvika kugedhi amene kuti chakaitika kuti ini ndandambozvinzwa ini ndakangonzwa kuti kune zvaitwa ambush kune pfuti dzatira ndikarindiro vakangobetsika kuti hanya zvikufeka zviya vatajamba kuenda pasi neuya bodikadhi wake wemurunguya papapa vari kuridza ini andauridza chini papa manje paakatanga kuridza akatauridza akatonanga inini kuti zviite kunge saka nyere yakafanigurisika vheroera pai indibva ndamutarisa ndikati uri kuridzira chii saka kuti achidzokorora kuridza ndamutarisa manje apa gugani wakusiri kureka atongonyara kasi hapana chatiri kunzwa uri kuridza chii takasonana aiwanga triki uda vatotondaasasinira vasaramba asi nyere yachikutanga iyo akangoita kunga anga akatoita zvokutodai adona tajamba akabuda mukati ndobva kamiswa kane murungu apa ajambira pasi ndo tajambawo kudai uye mubhema ajambawo inini zvakangogona kuita kumutarisa sudbo zvakangoti pada ini padaoneka tikuridzire chii ini hapana nyere dzandiri kumbozwa tasvika pagedhi pai paine ndamuramba ndakamutarisa uyo musoja wakayo tapinda pagedhi pai ndotaura tingati murume uyu uda kutondikiriya mambonzwawo nyere kwaiti vambozvanza hatina chatambonzwa isu tangonzwa kamunyere karira wana ukwesitoka kuna aidi kuti amboshi achibva kumaganda ngacho ngaabva kupi vana se vari muAssembly Point ndopakatanga marking yavo neutimu manja tapedza zvese izvo taenda tapuwa chimota takutenderera tichifamba tichitsvaga zvinyere zvedu izvo zvatakanga siya mumasango ndipo takasvika pasiporiro tete yakunzi gurureka poriro yacho pakempu yemasedi tikupinda imomoka zvanga chikubatwa nemavhetika muchiofisi macho chemaCID chainzo chemaCID kuti machiva totarisa pamusoro pakati zichati mazita edu ese arimo
saka varuma vaitotitsvaga vaitotoda zvekutoenda nekujoka ora vakanyorwa pesiri zvati pacho Kapenga ese mazita command element anga akanyorwa pacho. Saka murungu uya panga ngoti ndipinda arimo muka wakati mandevhundevhu izvo zvafana zvaizvo zvekundiendere kwacho izvo indibvunza kuti what is that kati do you know ndambonamvunza kati do you know if you see Kapenga do you know him? Do you have any picture of that man called Kapenga? No. But who wrote that thing? No, we have just come here when it was written already. But I'm Kapenga. Wakumala mamenyera kata murungu. Imbona nakatobwagera ngane piso ya. No, wait. Fajo aenda. Ngozi akati Kapenga akati doubt Kapenga atari mane records acho lekwari kwayo ayo Kapenga akatasa kandisaiza tsoka kuti is it true tapinda muchaji ofisi yaba ikataurira kuti toilet kanda toilet manje kuseri iko iyi yakanyorwa ni toilet ndi toilet for men officers manje kuti wachindipa makey achikamanya kuti makey atari kupiwa baba toreva bango gwakwata pasina munhu achatata bushe kunge ndaida kuenda mutoilet ndatora makiya vakakiri rachido tacho ichocho kusikaivavira ngotokomira zvangu kwakuti kupomberera timoira matisho ese anga ari muno chigandira muchigomba mari akada kumbogocha ari pana chandakamboita ipopo kuda kungotesta mumabhozi muchatora ndakatora kuti panapa ende pandakazodzoka kechitu ndakazoona chibhodhi chachabviswa manje ndomaperero zvakaita tamo ipimo ya ndopakanzi right kwakushitorwa vanhu varida kuenda kutraining ndopakatirwa pana iyo deputy wangu Maketa achienda kufedza training wakaenda kubizana Maketa Libya something like that kwakaenda kutraining kunoita fedza training yavo inini netimu yakasara ipapo avo vakadzi vese vakawabviswa kuendeswa Nyameni kana kumanyi samuine ndokwakaitwa bhesero vakajiroko timu yakasara takatsara nayo ipapapo vamwe vakangotorwa vachibva ngoenda kumaipima vamwe vachinozoenda vamwe vachienda kuno training inini neimwe timu ndongatiratirwa ngane zveya tingowe about 18 tango dziri kudiwa kuHarare tibatosvika papa muDakota naComrade naChiwenga naDominic tangokwidzwa hapana kutaurirwa ndakaidwa tipedzisai nanani tangotorwa papa takananga kupi kutongogara assembly point yakazotongogara paogara marefugee papa kusvika papa hapana ataurirwa zvitiri kuita ngozi panapa ndopatinoda kumbogara chimbombotanga taitagadzira pacho ndopachauya pachimboitwa vanhu semi-training boys kuti vanhu vari kuenda kuintegration uku vari kufoira vakawanda vamwe vedu vanga advantage boys kwavanga vari kuvaita regular training isu tanga takagara tingoriri magorira saka mabritish aitofevhwa kudaro kuti munyembe paya pavanozodai panyembe ava vaitohwina kaupa nyembe kune ava saka integration yacho yanga isiri kufamba zvakanaka saka paproposwa iyo kunzi ngativhure ichi kabhesi kamwe katinotora vari kubva mumaepia watiuya ipapo otrainwa womboitwa refresher training regular army madrill avo echibritish iyoyo saka wakaenda kuNigeria vana vanina ndopane timu yakazouya tiri papo wanga vachitraina kubatsira maComrade avaenda kupa saka paya tapedza kudaro paingopangopatsa munhu anga achingotonga ipapo ndio chef Chiwenga Dominic ndianga angori komanda munhu aingotumwa pese paidwa kuitwa aingonzi ndinde ngodedza Kapenga asi hapana pataurwa kuti chii chiri kuitika apa pane magorira komanda madhara maComrade masenior vamwe vanhu vainetsa kugara navo yasokona kuti vari masenior atiri majuvenile vakavamwe vacho painongotumwa apa neapa saka pakachizonzi vakupiwa nyembe ava kana
ndambogara akazunga kuzoti akuda kunoita integration yemashefa kuti anotanga kuita brigadier ere vachiponyembedza kuti equivalent kwanga kwakuita integration ndipo pakanaunza kuti kembe yakusarira pesa apa anga asikadi kuti taurira izvozvo ndipo pakati kembe yakusarira nani akapenga ndi anenge ari deputy wangu panapa ndaitirwa zvezvezvi masika kuti komande vana ava just tapid vanhu vacho vandiri kunzi ndichasara ndaendega idzo dzaenda kupinda bizi asi hai ndakangozve accepta zvakadaro kambochovha kamborugara tinaye ndingori deputy vakuisa izvozvo kusvikira vazosiya kembe kwandiri kapagara ipakazova magoriro aitosvika zvekuma-15,000 under command kukondena kwacho kuti vakondene paipai manje takangopindawo nenyaya yekuti vakomana paipai taitaurana kuti atiri maproductive forces zviya because kuya kuchipanganika kusabi kunoripwa irimwa takasvika makarimwa cotton nevarungu vanga vangosiyawa zvakadaro zveadai yeureba amune cotton yakawandisa kwavachotanga kunotokondena vanhu avaseya kwavachotanga kufunga plani iyoyo kuti vanga vaende kunotanha cotton muvarungumo vamwe vachiita magobo vazhinji vanokuziva sekuti kumagobo vachigobora miuyu tichigadzira minda yekurima chibage ukarima chibage chakasimba zvakanyanya papo kusvikira vanhu vaise vangopera thing out vachienda kumaintegration kuenda kumaintegration ikoko isusu takazosara taingonzi kuda kuenda unzi akembe inosara naye kwakuchizongobva ta the last lot kunofoma kunointegratwa kune 1981 tichiintegratwa tichitakafuma 5-3 infantry battalion panyanga apa tichitemwa nemakoreans ava saka kubva ipapo that's life in the ZNA now gara 5-3 abva taende abva yavhurirwa kamba yayo kugokwe abva kugokwe kwaya ndakugara stere kugokwe takangogara ndofunga zvekuma-3 months ndabva ndatonzi yanga iri 5 brigade yaikomatonatana naiye Perenzi comrade Perenzi elect andiyanga ari commander 5 brigade isusu tiri mu-5-3 infantry andiyanga akazara magandanga akawanda vachibvunza vamwe vese anga vacha nekuintegration pas 5-3 ndiyakafungwa netimu yakabva nemai yanga last lot yepatongogara ipapo ototangirawo pasi tombotangirawo kuita low private ngokurawo sergeant zvazvifika asi vanhu vaingowanisa pozi magorira ese aingozakuti ava ndishefuira ava mashefu eda kwakunoti munyarire mabharaki kuti utairiswa imomo tipawo juti miraiekuata mukiwe chikafu tingopinda nawo sanai zvazonzi apa pamberi vatapuromotwa kubva pampachimareni zvatati angopiwa izvozvo awapo wakambofamba kuti abva tachipiwawo zvimagreenboard zvekuita maofficers kuzimbabwe national army equivalent yangonzi lieutenant but kana une greenboard you can be appointed any appointment inenge ichida kana any rank with the captain also takangoita maplatoon commanders kwakutongotangirawo ipapo ndawo makosti aingoendayo yayo nana zetemu iyi and so on taamazatene full time but taenda kugugukwe kwatanga tanzi tichienda kuti abva apa ndopatakapromoterwa tiri kapanyanga ndakuchienda pagokwe paya tapagara ndabva tadaidzwa na Zvinawashe comrade Zvinawashe ndo pakatanga nyaya dzekuMozambique dzanamatanga saka chatataidzirwa uku inini Trinity Mabemba atiri masecretary commander zvikondo Trinity nani vaenda va-3-4 tozva tata zvinosangana naJumbo uyu apa Mhonda papija naiwo chef comrade Gava Zvinawashe ndo timu yakatanga kusimuka nayo kunoreka mapositions epipeline kuti tigadzire mabhesi kunosvika kubeira uko tapedza kudaro hatina kuzombobvako vatangopiwa tichitaingoti vanhu vachingouya tichijoinana navo
tisitaiwarakidza mukunogara tombogara nawo tombataridza zvokuita apa ndanda captain but captain ndakupromota ndiri captain ndakabva tanzi aiwa ndanga ndiri lieutenant ndakakomishona lieutenant but ndakabva tanzi navagawa usapfeke lieutenant because wataidhira nawo vamwe wanga uri commissioned macaptain saka inini ndakabva tanzi ramba wakapfeka chigreen board pending kuti uzoita captain because tisi takati hatina kumbobva kuMozambique taingoti vachingouya marecruit because kusaidi uku kwairambiwa kuiwa kuko ndosaka zakembe yanga ine mazipura pa22 apa pa24 battalion pamudzi apa macommanders ezvipuro vazhinji vacho vairamba kutosaka kuti isusu hatina chatinoda chatiri kuMozambique saka vakangotirwa masoja chete saka masoja aiuya atizaivatora nemakomanda avo tiwasiya tavadeploya mayamaya mumazoni manzvimbo dzatanga takareka navagawa ivava I think takachovha zvakadaro zvekuma6 months or so kusvikira tazobva yedu tazoona kuti vanhu vacho vakutojairira system ndopatakazotanga kupiwa off kuya kumusha but ndo mafambiro zvakaita tadzoka kudaro ndichagariwo kumazhari kwakuchitwa marotations emabrigade kumboya 1 brigade kumbodii ichitatu 3 brigade ndopakaziyazokona ndachipfeka kadzangu chaidzisetu dzeulieutenant avo vaimbobatisa kwengweyo kwanga vari macaptain saka ndakupinda futi ndakugarira tsoro waitibvanya kunolieutenant nguva yacho ndomafambitsiro zvakaitwa iwa and ndadaro izvozvo pakaita problem kupe ofisi kwangu panzvimbo yekuti wabvise akaunti yangu ku5 brigade aina kuva akapaise pana chigara ndiri koko hatiri hapana iwe yakakuno pandakachizonda zvokawo manje kunoda kudai papay handisi kuoneka zita rangu harisi kubatika 6 7 8 months no pay kura varodo iwa vakuigwa mamanja asvika paya ndatora zvinhu zvadhakwa manje pana asvika kosvikawo paharare papay chief nimuudza kuti ndane 8 months katambiri nenyaya yekuti ndakaenda kuMozambique here kudai ndibva maenda kuofisi kwachief ngati 8 months kwachidondo ledi mamanje tabva wiga mamanje rodo bvunza kumanaka zvofamba sei munhu kurarama sei hapana zvikwereti zvazvanzi aiwa chita sei uya wekupe ofisi yayo batsvaga zita rari akaunti yangu onaka iripo haina kushiftiwa kubva ku5 brigade kuinda ku3 brigade hari dzenyu dzakawandisa chief dziri panapa pekusvika kuma5500 time yacho yonge rimarika chitobopiwa imwe mwedzi uno papanapa kutobhadharwa vasainira ndakutobva ndatookushaina ndatoka munhuwo naiwakumakanganwa nhamo dzi8 ava vaedza ndizofambira zveta tachibwa rendrova pa3 brigade apo ndatakunetsana namai ndakufundira parents ndakunetsana parents ndinodzokera kupi kuzori kwangu akanzi aiwa inini namabhemba vakomana vatakataenda navo vaiva 6 months dzokutanga kufurandi uko magorera azhinji vacho ndokuvaopta zvekuti hatichadi ndipo vakatanga padimobo saka isi takabva tanzichienda ikokoko pa38 apa rodhi yekuenda kumanika bridge apa pakaiswa makembe emadimobo iwa tichinzi at least endai mumbonotira wasitoka kuti aiwa zvinopera situation yacho asi vamwe vanga vakuapozi kwanga kusina kumirawo mushe futi kupi kwamadzanga kwacho kwakusina kumboti twasa saka vanhu vakawanda vakanga vakuona kunge bamune imwe hondo todzokera futi munechi imwe hondo futi ende kuti kusina kumira mushe futi because task yanga iri main task yacho yanga riri yokuti tiprotect pipeline nerailway line neroad that was the main mission yanga iripo pataideploya zvinhu izvozvo kuti tivhure
pipeline diesel petrol pabhira chiuya kupi pamaferuka saka akarwadza vamwe ndiyo saka ndo first wave yekutanga kuti hatichadi hanga kwatowanda saka we tried isi kudeploya kwatatetwa papo wakuti titrai kuvamobiliza kuti maybe hata vamwe vaitaura mari zhinji avo ini baba vangu vane chitoro vane mapamuzi vatoti kuti vangopinda mudhimobhe ma400 saka ndo time yandaimhanyisirawo ndaifambirawo nyaya dzangu dzepei dzangu akatakapuwa kamotika karendirover tatoponda torinunai karendirover kakudzokera kupi kubasa next month ndo pamunopiwa mari yenyu ende for sure ndakabhadhara 5,000 hard cash kukunzwayo ndakatonzi ndokupedzisira kuzondipa manheru uwerenga kuti ndakapfeka majini kuti imwe 1,000 matazataza tazara mari udufu tangati 3 brigade yanga ichiri mutaundi kapadhuze nepapolice station tsati kwazvichatawa kwacho chibrigade icho headquarters yanga iri papo akadhuma kwatsvipaka ndichiita kupi manje nemari dzese dzandakapiwa panapa munondipa mari kutiku ndanda kuziva kuti pahotera papa panodini pane chibhokisi unogona kusiya mari yako papa ndakabva ndangobva ipapa kuti ndakananga muhotera mumanika hotera yacho manika hotera kuvhurira bhuku kambo karungu kangu mudenga vanoda musorosoro marika yakawandisa idakamarira kuti kuyedzeka ndozviri kosa kubhengi ndo zvandakaita izvozvo makuseni acho kwaedza mari yangu ndisibvitei kubhengi ndo mari ndakakwanisa kutenga nayo imba yangu yandakatenga kwamutare kwamavha neimba yangu papa maspel opposite nepamutare technical college mutare tech yakavakwatiri ndatotenga imba 1983 kwakutotanga upenyu hwangu kuniwani nekunovakawo imba yava yana mudhara kumusha ndakakwanisa kushandisa nemari iyo tamuzotini ipapa pese apa tatopedza ndakati ndini chete ndakadzodzi ndakati chimbomupai ndakapiwa 6 months leave zvisingabvumiri ndandagarisawo kuchizobva kwauchizotanga manje kuchipinda life in Zimbabwe National Army full time tiri pa3 brigade ipapo takaita mairanje mamuswe ndokweduka takamugara zvakanyanya kusvika kuna nagorongodzi ataki weze tabva pa3 ipapo ndopandakapostwa kuenda pamudzi barracks 22 infantry battalion apa ndanga ndacaptain tiri pa22 infantry battalion ipapo ndipo pandakapedzawo kosi dzangu dzimwe dzataingoita dzinongo relevant ndipo patakabva tangosuridzwa kuchienda kusomalia papapo necontingent yekupedzisira yona zamu 3 ana mupanda tisi wakaita the last foot kubva kusomalia tiri UN under United Nations tichizokawo tirikungoti zvapera ndapedza staff college apa ndabva iko ndopandakaenda kustaff college akatokuma 1990 chakuti close to 2000 ndipo pakatangawo yekucongo DRC kwatojenana neDRC by then ndapromotora major manje kucampaign yekuDRC tangoipedzawo akaenda kumunana 2 places akaenda kueast nekunana Kinshasa kwachoko takazosvika kundokupedza panje pabolomba ndopandakapedzisira chigara tabva kuBujumayo takaenda kuBujumayo tikawithdraw bva tazobva takananga decide rekunana Kinshasa kwachoko pariva inonzi pabolomba panonzi pabolomba pakapiwa patumwa mamissionary vana Robert Mufati vachitumwa naKing Leopold kuti vauye vachizoparidza shoko ipapo ndopatakanobeisa ipapo ndo pandakazopedzisira campaign yangu izoka kumusha panapa muno vangu marutine emazuva ese svikira ndazobvisa ndava kucommand agriculture ndakatanga ndizvicommand agriculture from Mutare 3 brigade kwakutozva ndatonzwa munomu tichiita zvecommand agriculture izvozvo
vaivona 2008 ndopa ndakapinda kunoko kubva ipapo tachingoita izvo zvemakameni izvozvo zvekurimisa vanhu zvemukomanda apo handitazongoti makore achabvumi manje bida kumbonoresta neage ndati muno ndakauya ndiri lieutenant colonel ndabva ndazopromotwa kuita full colonel ndingori muno then kwauzopiwa ubrig general wandinawo izvinezvi on retirement ndo yandakatoretire nayo kwachingoya kugara hangu pamunda pangu apa handiti tichingoitawo zvatingoita vamwe takamirirawo zviwanikwa zvedu zvatisati tapiwa hedu tinofungidzira kuti tichapiwa tine hope kuti tichauya ndomamiriro zvakaita iri imomo pese apa kuti tizoita zvosizvi ndakatato ndopakaitanga kufungwa yatinoti CMR within the Zimbabwe National Army yekutanga kuti vakomana vedu vazive vana vakupinda vana vedu vazive kuti chavanonga vachizobata kuchengetedza nyika chii 47 yacho wakaibatirei kana tichiti uri kuchengetedza nyika chii chauri kuchengeta because ungangonzi tagadhika pagedhi apo usina kutaurirwa kunzi uchaita sei munhu akauya ucharidza here uchaita process ipi in case of that saka maorders mufunga uchizatsvaukamirira pagedhi ndizvo zvimwe chete zvatanga tangoita kusvikira ndete retirement yangu ndiri kuCMR kufundisa vana ndo zvakati kusvika kuna namaguta ikoko kuti tichipota tichingoenda tichinovadzidzisa on appointment the right basa rako ndere kuchengetedza nyika yeZimbabwe ine yakarwirwa iyi zvakawanda zvingatikwanisi kuzvitaura tangoita joba saka nasekuru makazoparadzana papi sekuru makafamba navo sekuru vangu ava tasvika pakubva pazviunda pakakawandiwa sakazobva tangosiyana kubva ipapo takazombonana kugara kwatakaita patongo panyazonya vakasvika tikasara ipapo isi tichitapinda mugurupu rekutanga kuenda kufrandia saka ngobva ipapo hatina kuzomboonana ende havana kudzoka muri wangu wavo ndofunga panyaya idzodzo dzepana nenyadzonyadzo semaapplies nemunyina wangu wandataura award akazora achiteera womashure but manongotaura akabhenga ari kuchimoyo nadzonya futi ipapo tatabva kudhara kuti takatanga kubva panyadzonya pakazora pachiatakwa mahondo sekuataka kuti atatomufurandi kudhara tatomukumusha saka tina kuzombozivana nhasi ndo atingatoti the unknown matombs of the unknown soldiers. Saka pamakazoona paakuitwa unit accord ZANU neZAPU muindependence chinhu chakangofanana nekunge ndakati ndi pamwe ndakati vakatedzera inini pamwe ndakafunga kudaro asi vanhu vanga vangobatana zvavo vakuru vanga vachiziva kwazvaisvika pazvakazongoenda nemulimo wakatisa kachitanga chinhu ichi tisi takachitanga even pakuvheta pavheting inini ndakanovheta ndiri kubulawayo because most of mazipra forces wakatanga kwauko vamwe vacho vanga vasinganyanyozikanwa mufrandi wakazonge vakuzikanwa mufrandi wakawanda vanga kawatakaita integration nawo kuvazhinji ndendakavavheta pamagwegwe apo because wakati vachivheta kusaidi rezanula because tisu tanga tinawo kusvikira muindependence saka takangoti zvinhu zvaizvo tanga takumbozi takapanduka zvaizvo saka takutotowa mugabe wapanduka kuvhuzikana wakubatana nevanhu ndanga ndakambozita panduka asi zvakango hazina kunyazi kuzonetsawo because zvinhu zvatakatambozviita futi mufirefight muground kuti zishow can form a formidable army if we mix together which happened ndozvakazoitika chazvanakira komanda ndechekuti munhu akatanga kutaura nezve isu tiri kuiti sinoya
unit accord between Zipra and ZANU ndicomrade Gamuchirai. Okay. Vakatotaura nezvazvo. Saka Comrade Gamuchirai. Gamuka wamakatuma musikana akanotora mazipura forces angari andakumana angati mutimu umwe chete naye. Saka nhasi tataura nakomanda wake apa wasadzikisa kuraudza kuti comrade Gamu havana kurasika, havasi kunyepa. Saka komanda apa ataura kuti ndindakamutuma ndine plus ndindakamupa nyembe dzacho dzekuti komanda ndindaipromota but ndiye musikana akabva uko kuti anga ari deputy commander ndikazobva tamutora ndikafamba naye ndiye atakatofamba naye kusvikira muindependence ndinagamuchirai ndiye aikomanda zvasikana wake wanga vari muzoni bedu ndanga ari komanda wevasikana vese ivavo. Of course kwakazoya wava mamashefu vanga vangotera vana freedom but muzoni chaimu chaimu agara navo freedom ndakazomboshanda asi anga agara ari member general staff aingombouya chibuda hake chiteedzera maiswa wasikana asi wandagara naye muzoni chaende Gamuchirai. Comrade Kapenga tatandara zvinofadza kugara pasi neGamu zvipere zvakanyanya zvakawandisa makore acho akawandisa asi tangoti munozvinzwa ikoko handiti mazvina kuti dzimwe totaura nemajunior totaurawo nechiva chisanganisa zita renyu saka nhoroondo yenyu inobva yasimba yakadaro. Handitika aiwa ndinotenda imimiwo nekusaneta mamboti mavapedza takawanda ndikutara wana maketa nachedondo nadadavumopsekiwa rakashanda nawo inini paisen kushanda ndichikomanda vari ana komanda aizva zvinetseka tenge chiti tatumwa nakomanda kuti titaure nemi aripowana chedondo siyai nhoroondo yenyu muda kuenda nayo kupi togara tikarichandwa futi izvo exactly taumanaka tikazonyorerwa nhoroondo ine vanhu vasina kuzvionaka tinoda kuti mabhuku evana vafunde vanyatsofunda chokwadi chiripo chacho vanhu vacho vachiripo zvamatoita izvi zvakatonaka zvakawanda zvakadaro. Aiwa tinotenda. Aiwa mavanzwa sekutaura kwandaita takataura naComrade Gamuchirai patakataura paya takati the Sinoya unit accord between Zipra and ZANU. Comrade Gamuchirai vachitsanangura pazuva ranhasi tabva tataura nakomanda wacho tisati tatovaudza kuti takataura naComrade Gamuchirai vachitoti munozoenda munotaura naComrade Gamuchirai achiriko, asi takatotaura navo makaiona program munogona kungoenda pairi munoona information ipapo. Tataura naye mwana wekwakashiri Blessing kusvika pakuve Kapenga kehondo kudzokera zvakare kuna Blessing Kashiri nerengi yavakazoritaya nayo vave muarmy. Rambai muchiona chirongwa The Forgotten Veterans. Tiri kuno Marondera, Mashonaland East Province. Thank you our camera person Vongai Kawa and producer of the program Frank Wesere. For now it's bye-bye.
takakuyeukai mazuva ose. Aiwa mupwere achengetwe paanosvika, paanorara, sepaanofamba nengoro dzemota. Aiwa timunotarisa kai mupwere pese aizvinotova munzira dzake. Rekani varonda takata kupendova iro zamuri muchida kuzira munorusa kai musanyimane. Kana anachiyebhura vakasvika vapeiwavo ovanhukadzi vamangosiyo zvichitedzana here. Aiwa jainete kamasave avo eyo
Vakomana vasikana Zimbabwe Magorila Zimbabwe Zimbabwe Manya manya For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.